Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi naPastor Caston Betera vekuSeventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tuna Shaine Tichakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi chingamidzai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda urukuro yedu musoro wenyaya nhasi unotiwo Pentecost Part 2. Pentecost Part 2. Ndonyaya yatinoda kudzidza ngo. But kune vamwe kuti pamwe havana kunzwa Pentecost Part 1. Chidzidzo chatakaita kumashure. Ameno mungataurire pfungwa dzakakosha dzakabuda pachidzidzo ichocho. Mubvunze wewe asingatodi kuti undibvunze. Ndikubatsirai saka. Part 1, Pentecost Part 1 vateereri, tainyanya kutarisa pfungwa tiri mubhuku razvakazarurwa. But zvakaratidza kuti muna zvakazarurwa chapter 4 na chapter 5 pane kuenda kwaJesu achinogara pachigaro chekutonga naBaba. But pataidzidza panyaya yePentecost takaona kuti zvakaitika musi wePentecost, kugara kwake achitanga kuva muprista musanctuary yekudenga. Zvakaitika padei rePentecost, kugadzwa kwake. Saka takazoona kuti Pentecost nekutaurwa kwainoita chinhu chikuru tikafunga panyaya yePentecost kuti Jesu akagadzwa kudenga. Ndozvakazoita maeffects akauya pasi kuratidza kuti kudenga Jesu agadzwa. Pentecost kakada pano pasi vanhu vakati Pentecost mupfungwa dzevati munonyanya kumhanya kuuya kwemweya mutsvene nendimi. But patakadzidza vhiki rapera hazvina kubuda kudaro nekuti iro vara rekuti Pentecost parinobva kuchiGreek rinongoreva kuti 50, harinei nemweya mutsvene. Siyazvezvidaita medzika ndaita zvekuti hexagon, pentagon. Pentagon is shaped with 5 sides. Kana yanzi Pentecost iri kureva 5 times 10, 50. Saka 50 iri kurevei pasi pataiti 50. Pakudzidza kwatakaita vhiki rapera 50 tiri kuverenga madays ekubva kumusi wakamuka Jesu. Ndo panondosvika 50 days. Because paakamuka akaita 40 days achifamba nevadzidzi vake nevatendi. Zuva rechi40 ndobva aenda kudenga. Ndobva vasara vakagara kwe10 days. Ndo pakasuka mweya mutsvene ndo pazuva rePentecost. Saka mamuchizezawanisamaisire kuchizizia. Pfungwa yaive yabuda vateereri ndeyekuti zano reruponeso sekudzidziswa kwarinoita musanctuary, Jesu aifanira kusvikozadzisa zvikamu zvakakosha zvemitambo yaiitwa nevaIsraeri pakunamata kwavo. Vaive nemitambo yaiti Paseka, voti mafirst fruits, voti mutambo wemavhiki. Saka takabva taona kuti mafirst fruits iye Kristu ndiye akava Passover. Kristu ndiye akabva ava Paseka. Ndobva afira vanhu mafirst fruits. Iye ndobva abva chibereko chekutanga kubva kuno akafa.
ndobva tabva taona mutambo waitirira ndewemavhiki waiuya after 50 days kureva kuti pane zvaifanira kuitwa naKristu kuzadzisa ipapo zvatakabva taona kuti kugadzwa kwake kusanctuary yekudenga pachigaro nababa. So zvatodaita pastor paPentecost part 2 toda kuramba tichitenderera panyaya ipapapo kuti taona kuti Jesu amuka akaita 40 days nevadzidzi ndo zvinotaura Mabasa chapter 1 rechi 40 ndobva aenda but rePentecost rakauya musi wechi 50 saka toda kumboona 10 days idzi kubva dziri pakati pekuenda kwake kudenga yes nezuva rePentecost. Pane chimwe chinhu chakati koshei chinoburitswa neBhaibheri chinoita kuti tiite muono uri nani wezviri kuitwa naKristu kana kuti zvaakaita paagadzwa. ndozvatinoda kuona. Endai kuna Mabasa chapter 1 Mabasa chapter 1 verengai verse 13 na 14. Mabasa 1 verse ya 13. Vakati vapinda vakakwira muimba yaiva pamusoro pavakanga vagere vaiti Petro naJohani naJakobo naAndrea naFiripo naTomasi naBhartoromeo naMateo naJakobo mwanakomana waArifeo naSimoni Zerote naJudhasi mwanakomana waJakobo. Saka ndingadai tangoti bedzi mutaure pfungwa yekuti vakaenda panzvimbo pavaipota vachinamata vachidaro but ndada kuti mutaure mazita evadzidzi vese. Pataurwa vari 11 wana hapo ndiani asina anga asisipo. Saka pachapera chidzidzo musondewo chidzi ndoda kuti vateerere vazotinyorera paWhatsApp mazita evadzidzi vavo vari 11 tabvisa Judhasi. Hatiri kuti vanyore Judhasi because Judhasi anozikanwa eka-exercise katichavapa kuti vanongonyora vese vari 11 sekudzidza kwatavaita. Saka chicha chakuitika vainamata vanga vaita 40 days naJesu vachidzidziswa mamascriptures aivanetsa. Asi chimwe chinhu chavakaona chai chakakosha ndechekuti basa raMwari harifambi ivo vavhangeri kana vasiri kuwirirana. Kutora kuti vatendi vanofanira kuwirirana kuti mweya waMwari ushande pakati pavo. Because kumashure vaigara vachinetsana mukuru ndiani vachirwira zvinzvimbo. Saka apa pari kunoratidza kuti pfungwa inenge inge yati chinjei. Vanga vakunyatsoziva kuti pabasa raMwari hapatsvagwe kuti mukuru ndiani. Takainga basa kuvinga ukuru. Saka ndo pfungwa yavaita vachidaro. Chiverengei kubva verse 15 kusvika 20 yaMabasa 1 iyoyo. Acts of the Apostles chapter 1 verse 15 to 20. Tingotedza kuona kuti chii chiri kuitika pa 10 days idzi. Mabasa 1 verse ya 15. Namazuva iwayo Petro wakasimuka pakati pehama. Vanhu vazhinji vaivapo pamwe chete vanenge 120 akati, varume hama, rugwaro rwakafanira kuitika rwakaprofitwa noMweya Mutsvene nomuromo waDhavhidhi pamusoro paJudhasi wakanga ari muperekedzi wavaya vakabata Jesu, nokuti wakanga averengwa pamwe chete nesu akapiwa mugove wake pabasa iri. Zvino munhu uyu wakatenga munda nomubayiro wezvisakarurama akawira pasi nechiso akaparuka napakati, ura hwake hukabuda hwose zvikanzwikwa navose vaigara Jerusarema. Naizvozvo munda uyu ukatumidzwa Akeridhama norurimi rwavo, ndokuti munda weropa, nokuti mubhuku yamapisarema makanyorwa zvichinzi, musha wake ngauitwe dongo, kurege kuva nomunhu unogaramo, uye mumwe ngaapinde pautariri hwake. Saka Pita akabva asimuka. Chimwe chinhu chavakaona chakakosha kuti patsvagwa anoreplace Judhasi. Anotora nzvimbo yake kuti vadzokere namba ive 12. Pfungwa yavo ndopari kuda kuti titenderere kuti basa raMwari kutaura kuti kana muri 11 vaigona kuti ngatimbochovha basa rikatiwandira towedzera vanhu. But ivo vasati vatombotanga basa racho vari kuti ngatidzokerei panhamba yedu 12.
mapisarema yaari kushandisa munozoiverenga imapisarema 107 verse 7 na8 ndo yaaikota. Saka action yavari kuita Peter ari kuratidza kuti yakanyorwa mubhaibheri. Haisi nyaya yekufunga kwavo kuti basa rinozotiwandira. Vari kubhesa on scriptures. Iverenge mapisarema 109 verse 7 na8. Mapisarema 109 verse ya 7. Kana achitonga ngaapiwe mhosva, munyengetero wake ngaushandurwe zvivi, mazuva ake ngaave mashoma, mumwe ngaatore basa rake. Saka Peter akabvaona ndo zvatiri kutonzi nebhaibheri tiiti zvokuti paiswe mumwe zvekuti asati atanga basa racho yanga iri nenyaya vakabva vati ngatiisei mumwe. Mabasa 1 yechiverenga verse 21 to 24. Mabasa chapter 1 verse ya 21. Zvino pakati pavarume vaiungana nesu nguva yose, Ishe Jesu yakapinda nokubuda nayo pakati pedu. Kutanga pakubhabhatidza kwaJohani kusvikira pazuva raakabva kwatiri achikwidzwa, mumwe wavo unofanira kuva chapupu chokumuka kwake pamwe chete nesu. Zvino vakaisapo vaviri vaiti Josefa wainzi Bharisabha, wakatumidzwa voJasto naMatiya. Vakanyengetera vachiti, imi Ishe munoziva mwoyo yavanhu vose, ratidzai kuti wamakasanangura kuna ivava vaviri ndoupi. Paive nevarume vairi akazochuzwa ndiMathiasi kuitira kuti namba 12 iya ikwane. Saka ndopatoda kutenderera kuti chakavasutsa chii kuti kurumidzai kuita kuti namba 12 idzokere pakare ivo basa vasati vatanga. Amenomanzwa kwatiri kubva nako kuti imimi Jesu aenda musi wechifotowe, Judhasi afa, vadzidzi avapostori vasara va11. Yes. Ende vakasiya vatumwa kunzi endai kubasa. Panze pekungosumuka vari 11 vachiti umwe wedu akafa, ivo vakatoti ngatitsvagei umwe kuti nhamba idzokere pa12. Havana kutsvaga vaviri, havana kutsvaga vatatu. Vaida kuti idzokere pa12 even pasina kuratidza kuti basa ravawandira ani mazobata. Saka ngatitangei nenhamba 12 iyi kubva kuOld Testament. Tingoona kuti yainyanyonongedzerei. Muri kutaura kungoti 12, kuti 12 hatikati 9 10 11 12 nhamba yekuti 12 iyi ndo yamuri kuda tingoona kuti yaiti kudi pana Genesis 37 verengai verse 9 na 10. Alright. Genesis 37 verse ya 9. Akapamha kurotazve, akaudza vakoma vake akati, tarirai ndarotazve dzimwe hope. Ndakaona zuva nomwedzi nenyeredzi dzine 11 dzichikotamira pamberi pangu. Akaudza baba vake navakoma vake izvozvo. Baba vake vakamutuka vakati kwaari, kurota kwako uku kwawarota kurota kunyi? Ini namai vako navakoma vako tichauya tikakotama pasi pamberi pako kani? Ihope dziya dzarota 11 stars, sun and moon. Baba vake vaakududzira vari kubva vati ma11 stars aya ari kumirira vakoma wako 11. Kureva kuti taigona kuenda pa12 tikakaundira naiye Joseph. Saka kureva kuti 12 tikaisa naJoseph pamastars 11 zviri kunomirira vana vaJacob. Pakajeka aive nevana 12 ndizvo izvozvo. Genesis 49 verse ya 28. Genesis 49 verse 28. Ava vose ndiwo marudzi ane 12 aIsraeri. Ndizvo zvakataura baba vavo kwavari, akavaropafadza. Vakaropafadza mumwe nomumwe nokuropafadza kwake. Vakomana vaye vari 12 vakaita mhuri dzavo. Ndo dzaakunzi mhuri dzekwaIsraeri. Ndo ari kunzi marudzi ane 12 kwaIsraeri. Dzamhuri dzabva pavakomana 12. Hatichovhei kuna Exodo chapter 1 verse 1 to 5. Tirikungotera nhamba 12 kuti yatanga vari vana vaJacob ndobva yapesira yakunzi marudzi ekwaIsraeri.
abuda madzinza abuda kuvana ava pana Exodus 1 verse 1 to 5. Exodus 1 verse ya 1 ndiwo mazita avana vaIsraeri vakanga vaenda Ijipita. Mumwe nomumwe wakaenda naJakobho ana veimba yake: Rubheni naSimeoni naRevhi naJudha naIsakari naZebhuruni naBhenjamini naDhani naNafutani naGadhi naAsheri. Zvino vanhu vose vakanga vabva muchivuno chaJakobho vakanga vari vanhu vana 40, asi Josefa wakanga atova Ijipita. Verengai nevhesi 9 ipapo. Verse 9 ya Exodus 1. Yes. Verse ya 9. Iye akati kuvanhu vake, tarirai vanhu ava, vana vaIsraeri, vanotipfuura isu pakuwanda nesimba. Ndifara akutaura. Vaakuchiti vana vaIsraeri haasi kureva vakomana 12 aya. Akureva mhuri dzakabva pavakomana 12. Okay. Ndo dzakunzi vana vaIsraeri. Toda kungoerenga mavhesi mairi satanzwa kambo. Pana Marko 3 vhesi ya 14 to 19. Okay. Marko 3 vhesi ya 14. Yes. Akagadza vane 12 kuti vagare naye, avatume kuti vaparidze uye vave nesimba rokubudisa mweya yakaipa. Akatumidza Simoni zita rinonzi Petro, naJakobho mwanakomana waZebhedhi naJohani munun'una waJakobho. Akavatumidza ivo mazita anonzi Bhonagesi, ndokuti vanakomana vokutinhira, naAndrea naFiripo naBhartoronomeo naTomasi naJakobho mwanakomana waArifeo naTadheo naSimoni muKanani naJudhasi Iskarioti wakamupandukiravo. Saka Jesu achitanga ministry mukoma. Akaita kunge zvinonzi zvaisaita kuti atange asina kugadzawo vamwe 12. Alright. Ndoda kuti mubate pfungwa iyo, ndopatoda kutangira kana tanzwa rumbo. Taona number 12 kuOld Testament iri kutanga vari vana vaJacob. Alright. But opezera kunzi marudzi ekwaIsraeri, kureva mhuri dzakabva mavari. Alright. Ende yainzi mhuri dzekwaIsraeri kuOld Testament ndo yaiita kunge chechi. Nekuti ndo vainamata uye ndo vainzi vadzidzise vamwe. Jesu achiuyawo akabva atanga nevakomana 12 kuti atange basa rake. Tichaskosusukidza ipapo tione kuti chii chiri kubuda panhamba yekuti 12. Tiri muchidzidzo vateereri chekuti Pentecost part 2. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Jesu litwalalami uye usindiso lwami ingeze natembo kwami opaswa itwalalami uJesu Kristu litwala Tembana nespepo endelenia maningalahi koloya uJesu Kristu litwala konke kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula isifungo siqinile kulabo abathembile nanxabima idangele uJesu ngisamthembile uJesu Kristu litwala konke kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula
kukhala itilongo uyenani kuphukele iqokiswe ngobucwele esigodlweni yovela uJesu Kristu lithwala konke kuzodlula konke kuzodlula. Tinomchingamidza zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu Pentecost part 2. Tanga tichiti mukoma kubva Jesu zvaamuka Right. akagara nevadzidzi for 40 days. Rechi 40 ndobva aenda kudenga. but pane mutambo waifana kuitika after 50 days amuka wemavhiki kana kuti Pentecost. Right. Saka kubva paaenda kudenga kusvikira musi wakazosvika Pentecost pane 10 days. Ndodzataona kuti ana Peter vasara vakasara vachinamata kuti vave vamwe. Ndobva vaita in agenda item toti kudi kana iri meeting pamusangano wavo their first agenda item yaive kuti ngati replace Judas tidzokere panhamba yedu ikwane kuita 12. Alright. Ivo vasati vatomboona kuti basa racho rakawanda ishoma but kwavari vakati ngatidzokerei panhamba yedu kurava kuti mukunzwisisa kwavo 12 nhamba yaikosha. Saka ndobva taiteedza kuOld Testament chii chataona so far? Taona kuti Mwari pane nguva yaakazofunga kugadzira rudzi runomunamata rwakatanga nekuna Abrahamu. Asi panonosvika pamuzukuru waAbrahamu Jacob anobva aita vana 12. Pobuda vana ava ndokuchiita dzimhuri dzakabva kwavari, madzinza ekwaIsraeri anotaurwawo kuti vakazowanda asi vachibva kudzimba 12 idzodzi. Exactly. Saka patazosvika nguva yaJesu abva atanga nekugadza vadzidzi 12. Alright. Sekunge ari kukopera kuti chechi yeOld Testament yakagadzwa vanhu 12, dzimba 12. Saka paauya kuNew Testament ari kuita kunge zvinonzi handigone kutanga chechi ndisingakopere yekuOld Testament. Saka abva atsvagawo vake 12. Uri kutiwo zvaigona kuti angodedza vanhu 15 papasina dambudziko kana kudedza 13 kana 4. Alright. Saka uchitarisa zvinoita kunge zvinonzi ari kuita kunge ari kukopera chechi yekuOld Testament. Ende chinobva charatidza kuti anenge aigadzira Israeri nyowani. Inzwai pana Matthew 19 verse 28. Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, imi makanditevera pakuberekwa kutsva. Kana mwanakomana womunhu achizogara pachigaro chake chokubwinya kwake, imivo muchagara pazvigaro zvine 12 muchitonga marudzi ane 12 avaIsraeri. Muri kuona zvakuitika. Vadzidzi vake vaiva vaakasarudza havazi vese vaive neropa rechiJudha kana kuti rechiIsraeri rinobva kuna Jacob. Pavakomana vake 12 aya kune vamwe vanga vasiri vaIsraeri, pakuberekwa kwavo. But akuvati manje imimi vakomana imimi muchagara pazvigaro 12 muchitonga vaIsraeri. Saka haaigona kudaro achireva uIsraeri hwenyama nekuti vamwe vavo vanga vasiri vaIsraeri panyama. Mukunzwa pfungwa yacho mabudiro iri kuita kuti vari kunzi muchatonga marudzi ekwaIsraeri 12 pajeka kapi. Saka kuratidza kuti mupfungwa yavo isi tiri kutoziva kuti vaiita zvevhangeri vakomana. Saka kuratidza kuti kutungamira kwavaiita vhangeri Jesu ari kuvatora sekunge matoma leaders echechi. But instead yekuti Jesu ati muchatungamira mogara pazvigaro zvechechi, ari kuti muchagara pazvigaro muchitonga marudzi ekwaIsraeri. Kureva kuti kana ndakunzwai zvakanaka, muri kuti chechi yemakristu ndo Israeri papfungwa iyi.
sezvinotaurwa naPaul kuna vaRoma 9 zviya kuti kwaive naIsraeri panyama yemaJudha asi iye zvino izvi kwana Israeri yepamweya vanotenda muna Kristu. Saka kuuya kwaJesu akasokotanga Israeri yepamweya. But Israeri yepamweya yaifana kuratidza kuti chinhu chimwe chete nepfungwa yaive naMwari kuIsraeri yekuOld Testament. Saka paifana kuramba paine 12 kuti paratidza kuti zvataidzidzisa chechi kuOld Testament hatina kuzvisendeka, tiri kukondinya nazvo, asi iye zvino yaIsraeri pamweya inosanganisira marudzi ese. Yabatika pfungwa iyi. Saka pfungwa yatakuenda next taona zvaitwa naPeter vakamirira day rePentecost. Toda kudzoka musanctuary nekuti pakugadzwa kwaJesu musanctuary yekudenga zvaitoredzera zvaiitwa musanctuary yepanyika. Saka muri kuti tiende kusanctuary yepanyika tonoona zvaiitika imomo. Zvaiitika zvacho toda kunyanya kuona paigadzwa mupurisita asati agadzwa, because tikuti Jesu akagadzwa musi wePentecost musanctuary yekudenga. Saka tati ngatimbodzoka madays mashoma tisati tasvika dheti rechi50 tiedze kuona zvii zvaiitika. Saka kusanctuary yepanyika tinonodzokawo zvishoma mupurisita aishanda musanctuary asati agadzwa kuti zvii zvaiitwa. Izvi zvacheka pana Leviticus 8 verengai vhesi 5 to 9. Leviticus 8 verse 5 to 9. Vhesi ya5. Zvino Mozisi akati kuungana, ndizvo zvakarayirwa naJehovha kuti zviitwe. Mozisi akauya naAroni navanakomana vake akavashambidza nemvura, akamufukidza jasi ndokumusunga chiuno nebhanhire, akamufukidza nguo akamuisa efodhi, nokumusunga chiuno nebhande reefodhi rakarukwa nouchenjeri ndokurisungira kwaari naro. Akamuisa hombodo yechifuva ndokuisa urimi netumini muhombodo yechifuva. Akaisavo ngohwani pamusoro wake, pangohwani nechemberi akaisa hwendefa rendarama, ndiyo korona tsvene sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. NdiAroni ndiye aive mupurisita mukuru pasanctuary. Saka Aroni asati atanga basa akatanga agezeswa kutogeza nemvura ndobva apfekedzwa hembe dzebasa, uniform yemusanctuary. Manzwa ichitsanangurwa majazi, maefodhi nebhanhire raisunga yoita chiri kunzi chipfuva chiya ibreastplate muchirungu chinenge chiri panapa changa chakaitwa neembroidery yakanaka chakarukwa chaibva chaiswa tunenge tumapockets tuiri maiswa matombo mairi ainzi urimi nethunimi avaibvunza kuda kwaMwari. Mumusoro anga akaitwa chinenge chibhareta chakarukwa zvakanaka chiine pamberi pegold chakanyorwa zvakanaka. Saka ndo zvaaifana kutanga apfeka asati atanga basa. Ndo chekutanga. Verse 10 na 11 pana Leviticus 8 toda kuona chimwe futi chavaiita. Leviticus 8 verse 10 na 11 vhesi ya 10. Zvino Mozisi akatora mafuta okuzodza nawo akazodza tabhenekari nezvose zvakanga zvirimo akazvitsaura. Akasasa mamwe kanomwe paaritari nenhumbi dzayo dzose nomudziyo wokushambidzira nechigadziko chawo kuti azvitsaure. Next stage vakabva vazodza sanctuary yacho. Mafurniture items aive musanctuary aya nenga rekuti aizoshanda basa rinonongedzera salvation. Saifana kuzodza kumweya kwari kuita mafuta uko kuzodza tingati its anointing kutsaura ari kuti atari mapuranga akagadzira munaziva mapuranga amakauya nawo imi but pandakuisa mafuta kudai taakuiti mapuranga amunoziva ari ordinary iye zvino zvaazvitsvene
zvaakuita basa raMwari. Ndikuedza kutsanangura kuti kutsaura zvaireve isaine mamwe mavara enyu. Alright. Ndofunga mazvitsanangura zvakanaka kuti zviri kuitika panapa ndezvekuti midziyo yanga iripo asi yakunzi ngaichingoshanda basa mukushumira Mwari chete hachina chimwe chaichashandiswa. Saka Aaron adreswa next vazodza sanctuary. Chekupedzisira paverse 12 chii chavakaita? Leviticus 8 verse 12. Leviticus 8 verse ya 12. Akadiravo mamwe mafuta okuzodza nawo pamusoro waAroni akamuzodza kuti amutsaure. Saka apedza kuzodza sanctuary akabva adira mamwe mafuta pana Aaron kuti Aaron achitanga basa. Alright. Saka Aaron paakatanga basa mukaverenga vateereri kubva pana Leviticus 8 muchienda pana Leviticus 9 haana kungotanga nekuti chiuyai vanhu. Akatanga nekutobayirawo chibayiro chipiriso chekureururawo zvivi zvake iye nezvevanakomana vake. Basa ndobva razotanga. Mabata here zviri kuitika sanctuary asati atanga basa. Agezwa, apfekedzwa, ndobva paita kuzodzwa, kutsaura midziyo kuti yakushandira Mwari chete. Naiye Aroniwo abva azodzwawo mafuta mamwe chete iwayo kuratidza kuti atsaurwa kuti achishandira basa rekushumira Mwari pasanctuary. Saka mukaverenga pasita kudzidza kwatakamboita mashure, sanctuary yepanyika yenge yakagadzirwa uye ichiitwa mitambo inoyedzesera zviri chaizvo kusanctuary yekudenga. Takazvidzidza. Saka Hebrews 7 verse 25 to 27 iverengei. Hebrews 7 pavhesi ya 25. Yes. Naizvozvo une simba rokuponesa kwazvo avo vanoswedera kuna Mwari naye, zvaanorarama nokusingaperi kuti avareverere. Nokuti muprista mukuru wakadai ndiye wataifanira kuva naye, mutsvene usine chakaipa, usina kusvibiswa, wakaparadzaniswa navatadzi, wakakwidzwa kumusoro kwedenga. Muri kunzwa zvokubuda panapa. Zvikanzi zviri kuitwa naAroni zvainongedzera muprista wedu chaiye Jesu. Asiyana naAroni pakuti Aroni aitovawo mutadzi asi uyo ari right. Saka kana Aroni ainongedzera uprista hwaJesu kusanctuary yekudenga, kureva kuti Aroni paakadreswa naJesuwo pane zvaifanira kuitika ari kusanctuary yekudenga. Tiri kufamba tese kuti Aroni paakapfekedzwa apa kuti agone kutanga basa. Right. Jesuwo akatanga basa musi wePentecost. Kureva kuti musi wePentecost usati wasvika aifanira kupfekedzwawo ari kusanctuary yekudenga. Papakacheka right. Hatidzokerei kudressing yaipfekedzwa Aaron. Pana Exodus 27:28 verse 15 tosvika pavhesi ya 20. Exodus 28 vhesi ya 15. Tobva tati 17 to 20. Unofanira kuitavo hombodo yechifuva yokutonga rive basa romubati wakachinjira. Uite ifanane neefodhi, uite nendarama, nezvakarukwa zvitema nezvishava nezvitsvuku, nomucheka wakaisvonaka wakarukwa. Verse 17. Uise mukati mayo zviruva zvina mabwe, misara mina yamabwe, mumwe musara uve nesadhiyo netopazi nekabhungeri, ndiwo musara wokutanga. Pamusara wechipiri smaragidhino nesafiri nedhaimani. Pamusara wechitatu yakindi negati neametisi. Pamusara wechina bheriri neonyx nejaspiri ngaapotedzwe nendarama muzviruva zvavo. Anga achinetsa kuverenga anoverengeka zviri nyore muchirungu. Chibreastplate of judgment chiya chakapfekedzwa Aroni chakagadzirwa embroidery yacho ichisiya mikana yekuti munoita embroidery maisa mamwe matombo maprecious gems anga akaitwa. Saka aive in 4 rows. Row yekutanga matombo matatu, row yechipiri matatu. Saka ese matombo ainoita 12. Handitika ari 12 kudaro aibva anyorwa mazita evana vekwaIsraeri. Matombo iwaya anokosha. Matombo aya kuti Rubheni,
Gadhi achinyorwa akadaro ari 12. Saka iyunifomu yaitopfekwa nemuprista yaaipinda nayo achinotanga basa. Hatinzwe ipfungwe pana verse 28 na 29 pana Exodus 28. Exodus 28 verse 28. Ngavasunganidze hombodo yechipfuva nezvindori zvayo pazvindori zveefodhi norwonzi rutema, kuti ruve pamusoro pebhanhire reefodhi rakarukwa nouchenjeri, kuti hombodo yechipfuva irege kusununguka paefodhi. Naizvozvo Aroni unofanira kutakura mazita avana vaIsraeri pahombodo yechipfuva yokutonga pamwoyo wake kana achipinda panzvimbo tsvene, kuti chive chirangaridzo pamberi paJehovha nguva dzose. Mukuzwa emphasis. Hanzi Aroni ngaarege kutanga basa. Vakabva vatozogadzira tunenge tumabhandi twaiuya nepamapendekete twekubata chibreastplate chisadone, because vaida kumeka sure kuti pasaite excuse yekuti anzi apinda musanctuary asina kutakura mazita evana vaIsraeri. Saka aifanira kutotanga basa aine 12 tribes of Israel pachipfuva chake. Toda kusikoenderera pfungwa nepfungwa iyi, but muri kuzviona here mufundisi kuti asati atanga basa there was need yekuti paanopinda musanctuary aratidze kuti basa raari kunoita ari kuita on behalf of the 12 tribes of Israel. Aaron. Zviri kujeka. Ende iri kutobva yanzi ngaavatakure pachipfuva kuti because mazita aya haasi parutika, ainzi ngaanyatsomekwa short ari pachipfuva. Kufunga kwenyu kuti apa kura kuti mumwoyo here. Muri kutogona kuratidza kuti basa raiitwa naAroni musanctuary airiita pamwoyo pake, akatakura Israeri yose. Airiita on behalf of Israel. Ende Israel nguva ndo yaive chechi. Uchagona here kuzonochitora chidzidzo ichi kuti chibatane nePentecost? Ndo zvatinoda kutoita ndo zvatiri kutoita kuti rambai muri pachirongo ateereri tiri pachidzidzo Pentecost part 2. Rufaro rwezuva iro rwakashanduka kuchema kuna mambo Berishazari, mambo weBabiloni. Rufaro rwezuva iro rwakashanduka kuchema kuna mambo Berishazari, mambo weBabiloni. Mambo uya idika wakafane kuzikuza Berishazari wafirei, akatora midziyo kubva kuJerusalema mutemberi ya Mwari akanwiramo waini. Akatora midziyo kubva kuJerusalema mutemberi ya Mwari akanwiramo waini. Mambo uya idika wakafane kuzikuza Berishazari wafirei, akaona ruoko ruchinyora madziro tekere ufasini umambo wako wapera. Akaona ruoko ruchinyora madziro tekere ufasini umambo wako wapera.
kuzvikudza. Bherishazari wafirei, mambo uya, mambo uya, mambo uya, idika wakafa nekuzvikudza. Bherishazari wafirei. Tomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu Pentecost part 2. Muchibvunza kuti upentecost uchabuda chatangoona pastor, ngatidzokorore. Jesu amuka kwakafa, akaita 40 days ari panyika, ndobva aenda kudenga. Pentecost yaizoya musi wechi50, saka isusu tatangira paakaenda kudenga musi wechi40. Ndobva taona vadzidzi vachisutswa kuti nhamba yavo idzokere pa12, yataona kuti yainomirira Israeri yaMwari kana kuti chechi yaMwari. But since Kristu akazodzwa kutanga basa reuprista mukuru kudenga paPentecost, pane zvaiitwa muprista wepanyika asati atangawo basa reuprista. Zvii zvaiitwa: muprista aigezwa, opfekedzwa uniform yebasa, sanctuary yozodzwa, then iye muprista ozodzwa. Pakudreswa kwaita muprista taona kuti pabreastplate pane matombo aifanira kugara akapfekwa, ainongedzera kana kuti akanyorwa mazita evana vekwaIsraeri vari 12. Saka zvaitonzi haafanire kutanga basa asina kutakura mazita iwayo. In other words, zvaita sekunge ndiye ari kunoita basa on behalf of Israeri yasara kunze. Saka anga ayatakura akanyorwa pabreastplate. Nyaya iyo yekuti mazita iwayo a12 atakurwe nemuprista ingopedzisai kuna Exodus, tibva tadzoka kuPentecost kwamuri kuda. Exodus 28 verse 8 to 12. Exodus 28 verse 8. Nebhanhire rakarukwa nomubati wakachenjera riri pamusoro payo, rokuisunga naro, ngariitwe saiyo, uye chive chinhu chimwe chete nayo. Iitwe nendarama, nezvakarukwa zvitema, nezvishava nezvitsvuku, nomucheka wakaisvonaka wakarukwa. Utorewo mabwe maviri eonyx, ugonyora pamusoro pawo mazita avana vaIsraeri, mazita matanhatu pabwe rimwe, namazita matanhatu akasara pane rimwe ibwezve pakuzvarwa kwavo. Unyore pamabwe iwayo maviri sebasa romuvezi wamabwe, sezvinonyorwa ibwe rokusimbisa mazita avana vaIsraeri. Uanyudze muzviruva zvendarama. Zvino uise mabwe iwayo maviri pamabhande apamafudzi eefodhi, kuti ave mabwe okurangaridza vana vaIsraeri. Aroni ngaatakure mazita avo pamberi paJehovha pamafudzi ake maviri, chive chokurangaridza. Saka sekunge zvisina kukwana kuti mazita atakurwa, vaibva vati pamabhande aya ari kuenda nepamapendekete, vanga vakagadzira inewe yekuzoisa mamwe matombo mairi eonyx, rimwe uku rimwe uku. Pamatombo paya ponyorwa futi mazita, rimwe dombo 6 ivana vaIsraeri, rimwe dombo 6. Zvikanzi Aroni muprista mukuru ngaatakure matombo aya, kureva kuti atakura mazita aya pese paanopinda achiita basa. In other words, anavo pamwoyo, anavo pamafudzi, obva atanga kuita basa manje. Saka tiri kuti izvi zvavaita izvi vaikopera zviri chaizvo zvinoitwa kusanctuary yekudenga. Hebrews 8 verse 1 na 2. Hebrew 8 verse 1 na 2. Tichitarisa Kristu ari muprista wedu mukuru, musanctuary yekudenga. Hebrew 8 verse 1. Zvino shoko guru pana izvozvo zvatataura ndiro kuti tino muprista mukuru wakadai wakagara kurudyi rwechigaro choushe choumambo kudenga, iye mushumiri wezvinhu zvitsvene nowetebhenekeri chaiyo yakamiswa naShe,
isina kumiswa nomunhu. Saka panapa pari kunzi Kristu Jesu ndiye muprista wedu, tochimbosiyana naAroni. Alright. But ndiye muprista wedu kusanctuary iri kudenga. Ndiye aimirirwa naAroni. Ndiye aimirirwa naAroni. Alright. Ndizvo here kuti kusanctuary yekudenga pane inenge special dressing yebasa. Okay. Muri kunzwa kumatedzera tikuita because zvaiitwa pana Aroni kwaive kuedzesera kwezviri kuitwa naKristu. Pana zvakazarwa 1 verengai vhesi 12 na13. Zvakazarwa 1 vhesi ya 12. Ndikatendeuka kuti ndione inzwi rakataura neni. Ndakati ndatendeuka ndikaona zvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Napakati pezvigadziko zvemwenje mumwe akafanana nomwanakomana wemunhu akafuka nguo yakasvikira kutsoka, akazvisunga napachifuva nebhanhire rendarama. Maona dressing iya iri kutaurwa yebhanhire rendarama ndiKristu ari kuonekwa ari kusanctuary yekudenga naJohani. Right. Ane uniform iyi apa anga atotanga basa. Saka mubvunzo ngwapo manje pastor pamuri kuti Pentecost iri kuya papi iri pakuti kana musi wechi50 kubva Jesu paamuka, iye Jesu ndo paakagadzwa kudenga kuti ave muprista wedu mukuru. Right. Aigotanga basa iroro sei? Because zvaifanira kuti aritange aine mazita 12 ekwaIsraeri. Alright. Zvino panyika Israeri yacho yaimiririrwa nemazita 12 yaisakwana 12, vanga vari 11. Ameno kuti muri kupabata tiri kupabata kuti apa maakuti dzorera manje kuti zviri kuitika kudenga nezviri kuitika panyika zvitoredzerana. Exactly. Alright. Saka muri kuti imimi uko kwaida kuti anomiririra Israeri asi aipaine namba 12 iya. Ndo inomirira Israeri, chechi yaMwari. Alright. Then panowo pasi Israeri yemuNew Testament yakasiya yagadzwa pakatsaurwa varume 12. Saka muri kuti imimi paifanira kutenge paine vanhu 12 vari kumirira Israeri yepanyika. Izvi zvekudenga zvichiitika zvichimirirwa nezviri pasi. Saka Mwari ndiye akatosutsa ana Pita kuti varumeka tisati tasvika zuva rechi50 pari kugadzwa mukomana uyu haagone kugadzwa asina kutakura Israeri inomirirwa nenhamba 12. Zvino imimi muchiri 11. Gadzirisai nyaya iyi mukwane kuita 12 kuti mufananidzo wacho ukwane kuitira panosvika musi wechi50 mutambo wekudenga ugone kukondinya. Alright. Saka dai action isina kuitwa naPita, Kristu kusanctuary yekudenga haigona kuofficiate kuti agadzwe kuti ndatanga basa, because Aroni anga akakohomedzwa kuti haupinde usina mazita 12 ari kumirira Israeri, chechi yaMwari. Right. Saka patiri kuti Pentecost part 2 tiri kuti vateereri honai chiitiko chikuru ichi kuti dheti risati rasvika ndezvemashuwa kuti Kristu aineita muprista wedu. Ndezvemashuwa pakudii? Nekuti paiita muprista wepanyika basa aitanga apfekedzwa hembe dzebasa, pamusoro pazvo opfeka breastplate ine mazita 12 ekwaIsraeri, mazita 12 echechi yaMwari. Ndo zvaimupa kodzero yekuchinoita basa, nekuti musanctuary unenge uchiita basa on behalf yechechi, on behalf yeIsraeri. Saka Kristu paaenda kudenga musi wechi42 yaamuka, Israeri yainge iri panyika vamiriri vayo vakasara va11, Judas papasina. Yeti mutemo uchiti basa haritange, rinotanga bedzi kana apfekedzwa breastplate ine mazita 12. Saka mubvunzo wangu wakuti anopfekedzwa sei kudenga ivo panyika vari 11. Aiwa, pajika kunga vateereri vabata kuti zviri musanctuary yepano pasi kufananidzira soko zvinoitika kudenga. Chechi yepano ichiumbwa Old Testament kaumbirwo kayo kanotoredzerawo futi kaumbirwo kayo kaitwa muNew Testament. Saka basa raiitiwa richitoredzera futi zvekudenga. Saka paPentecost Israeri panapa rinova sangano raMwari yaifanira kumiririra kumirirwa nedzimba mbiri nevapostori 12. 12 gumi nevaviri.
Jesu obva agadzwa uko achiti inini ndiri kutakura musengwa waIsraeri. Exactly. Alright. Nekuti basa rekusanctuary yekudenga riri kuitwa on behalf of the church. Okay. On behalf of Israel. Alright. Ameno kuti mungapatsimbidza sei kuti ushumiri ministration of Jesus in the heavenly sanctuary, it's on behalf of my believers. Ega izvi handifungi kuti vanhu vangade kurangaridza. Handiti zviri kuitirwa chechi yake. Saka kuti maybe tijekese kuti chechi ndo Israel. Endai pana James 1 verse 1. Jacobo 1 verse 1. Yes. Jacobo muranda waMwari nowashe Jesu Kristu kumarudzi ane 12 akapararira farai. Mapanzwa ka vari kunyorerwa tsamba na James ari kutonyorera makristu ese vaive Efeso vaive kuGriki kupi haasi kunyorera vane ropa raJacob mutsinga. Paari kutapo marudzi ane 12 ari kuedza kureva kuti kwese kwamuri vatendi ndimi matoo marudzi ane 12 ndimi matoo Israeri nyowani. Ani mapabataka. Saka tiri kuti Israeri nyowani inomiririrwa nemazita 12 yekudhara nemazita 12. Saka basa raKristu musanctuary yekudenga ari kuriitira Israeri, ari kuriitira chechi. Saka raisagona kutangika asina kutakura mazita acho ari 12 nekuti basa rake kuitira Israeri. Pakajekapo vaEfeso 2 verse 19 kusvika pa21. vaEfeso 2 verse 19. Yes. Naizvozvo hamuzati muchiri vaeni navatorwa asi vobwo pamwe chete navatsvene naveimba yaMwari. Makavakwa pamusoro penheyo dzavaapostora navaprofita, Kristu Jesu amene ari iye ibwera pakona. Saka bhaibheri rakujekesa ndipo ari kuudza vese vahedheni vanga vari maGentiles kuti kuburikidza naKristu maakugona kuita veimba yekwaIsraeri. Alright. Nekutenda kwamangoita muna Jesu. But maitiro ataakuita Israeri, foundation yacho havasisiri ana Rubeni, vakomana vaya naNadhani vekuOld Testament, zvikanzi foundation yacho vavaApostora. Kutoratidza kuti Jesu paagadza vaApostora aitoredzera chechi yekuOld Testament. Saka vafoundation but hwaro hwacho hwechechi ari iye Kristu Jesu. Saka in other words vari 12 ndo vakariliswa kunzi endai vakomana vonouya nevarudzi akawanda, imba yekwaIsraeri yoramba ichikura ichiwanda. Zvakazarurwa 21 verse 12 na 14. Zvakazarurwa 21 verse ya 12. Yes. Rakanga rino rusvingo rukuru rurefu, rakanga rina masuo ane 12 navatumwa vane 12 pamasuo, namazita akanyorwa pamusoro pawo ari mazita amarudzi ane 12 avana vaIsraeri. Verse 14. Rusvingo rweguta rwakanga rwine nheyo dzine 12 napamusoro padzo mazita avaApostora vane 12 vegwayana. Number 12 inomirirei pastor mukudzidza kwataita so far, because taona kuti hanzi foundation yeJerusarema idzva riri kudenga rine mafoundation 12 akanyorwa mazita evadzidzi ava vari 12. Mabatiro amaita nhamba iyi iri kumirirei? Ndikuona kuti nhamba iyi iri kukosheswa pachechi. Uzi chechi muOld Testament 12 dzimba dzakaumba chechi. MuNew Testament 12 vaApostora vari kuumba chechi. Kudenga kwatiri kuenda savatendi kune magedha ariko 12. Pononyorwa mazita vana vaJacobo 12. Ponyorwa zvakare pafoundation mazita evaApostori 12. Saka 12 iri kuratidza kuti iri kukosheswa pazvinhu izvi. Ichinonongedzera chechi yaMwari. Right. Iri kunonongedzera chechi yaMwari. Saka chinhu chakakosha manje chinoda kuti chichibatwa pachidzidzo ichi. Maybe chinobuda pana Hebrews 7. Tamboiverenga verse 25 to 27. Hebrews 7 verse ya 25. Yes.
naizvozvo une simba rokuponesa kwazvo avo vanoswedera kuna Mwari naye, zvaanorarama nokusingaperi kuti avareverere. Nokuti muprista mukuru wakadai ndiye wataifanira kuva naye, mutsvene usine chakaipa, usina kusvibiswa, wakaparadzaniswa navatadzi, wakakwidzwa kumusoro kwedenga, usingafanirisa vaya vaprista vakuru kubayira zuva rimwe nerimwe pakutanga pamusoro pezvivi zvavo, pashure pamusoro pezvivi zvavanhu, nokuti wakaita izvozvi kamwe chete zvikapera pakuzviita kwake chibayiro. NdiKristu. Right. Saka taurai nevateereri muvape confidence yekuaprocha vachinamata, vachiziva kuti kubvira paitika Pentecost Kristu Jesu akatakura chechi pamwoyo. Amen. Ane musengwa wechechi pamafudzi. Mazvibataka. Ndosaka manzwa munyori weHebrews ari kuti uyu muprista ari right uyu. Ane simba rekunyatsa kutibatsira because already kungoziva kuti ndakatakurwa musanctuary yekudenga. Mumazita aya ari 12 pastor ndo matitoriwo kana takatenda muna Kristu. Saka usati watonamata iye agara akatotitakura ari musanctuary yekudenga. Saka zvine encouragement kazvinondipa sokuziva kuti mitoro inondiremera agara iye anotori nemusengwa wangu. Pandinonzwa kunetseka pamwoyo agara aneni pamwoyo pake kuburikidza nemazita 12. Taurai nemashoko mapfupi zvencourage vatendi vasanete kuaprocha Kristu pavanonamata, vasiyane nedzimwe nzira dzese dzekuti kune mumwe murevereri ari nani. Uyu ndiye ari right uyu akatakura chechi pamwoyo. Waburitsa nyaya hombe kuti dai vatendi umwe nemumwe ainzwisisa kuti ndakakosha zvakadaro zvekuti zita rangu rakatotakurwa muchipfuva chaKristu. Munhu aigara achikoshesa ukama hwake naJesu. Ende munhu aisurukirwa kana kubata rushaya kana kuremerwa zvekusvika pakuda kunozviuraya. Uchiziva kuti kudenga Jesu paari musanctuary pamberi paBaba akatakura nezita rako iwewe sepati yechechi yaMwari. Koko timu rekupedzisira pastor risati ratotenda Mwari, harina kutotakurwa pamwoyo naKristu, havasi musengwa kwaari. Ingova challenge mukoma mobva matipa phone number dzekuti vanhu vajoine malink edu. Kana usati wauya kuna Kristu uri kuramba nezita rako kuti risanopinda pane mamwe anokosheswa kudenga. Saka kurumidza kumhanya nezita rako uzvipe kuna Jesu, zita rako rikandwe panokandwa mamwe akatsanangurika ekuti denga rinenge rine hanya pamusoro pavo. Dai Mwari vakakuchengetai vadikano, murangarire pane zvavati ndikokurangaridza pakupedzisira ndati pamaWhatsApp pavanzwa chidzidzo ichi ngavanyore panhamba dzamuchavapa vanyore mazita evadzidzi vaJesu 11, vasanyore Judas. Judas anozikanwa, vanonyora kuti tingoona bedzi kuti vateereri tiri kufamba tese here. Nyorai mazita evadzidzi vaJesu ari 11. Vape nhamba dzavo. Tinoda kutenda tibatei panhamba dzinoteera 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Tungamire, tungamire, se mwana awonyara tamu, ungayara tinyanga, mananda anomunzwa, kanama atinyarara, imwite tenzi wenyanda, tenzini tungamire. Aponda yashikanya mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira.